ndo zvandiri kutaura imi mai kujata jata nditi pano penyu pamaiti makachera makomba ndo pana patakamira pana maiti makarowa makomba epfumvudza riti igore rapera paratidza kuti hapana chakakohwewa handitika saka imi zvamaida kundikupei fertilizer nembeu ini ndichinyatsokuziva kuti imi makatengesa imwe fertilizer nembeu kwamazuva zviduku maida kuzvinzi kuti akachongwe muchiona pakadai apa zvakarovera izvi hazvina kana kuti zvakabuda izvi saka kana pfumvudza yakarovera iyi imwe muchada yei iyi makatadza kurwa makomba enyu panapa hapana chiri padzi mudhumenika unondibvumidza kuti ndione pamukuchera saini sabhukwini mudhumeni unozovuya mudhumeni kana achiuya ndikutaurirei akachongwe unouya uchinangana neni haunangani nemune kuti ndiri muridzi wemundu imi muri muvhileji mani muvhileji rinouya mufundisi ndorangu rinouya mudhumeni ndorangu rinouya mechechi nderangu pakafiwa muno muvhileji ndomangu saka ndo zvandiri kubvunza kuti chindiendesa mbiri kwese uku ndi vakatengesa fertilizer nembeu hamuna kutengesa vakatengesa ini handiwani izvo zvoga kaini kwasabu handiwani zvepfumvudza chete kaini ini mwana wangu unoshanda Harare unouya nesaga refertilizer 20 kg yembeu yekupfumvudza ndinozowana iyoyi tu iyoyi ndeyamukatoda tondiudza danzi hamuna kuchera makomba ukaona mbeu shoma ukagona kuirima nekugona kuihavhesta zvakanaka unokohwa pakuru ndo zvakaipira pfumvudza bcause ukaitedza makomba atiri kuita makomba haasi kunzi kwanzi chero une ng'ombe ita zvemakomba chero une chi pari kunzi gona kurima panhu paunokwanisa pfumvudza yedza ndipo pachiita malaini kuita kuti vanhu vazive kuti paunokanda mbeu nhatu wanika kupotsa akachongwe magara mimi munongoda kungoita pamuromo neninguva dzese pamuromo pei mune pamuromo zvokuti ndozoita simbe makambondiona ndichiya kumunda kwenyu izomema muminda menyu simba dziti simba mumaoko dzoita simba apa pamouthpiece apa vakachongwe kai musi uchachibudai mumunda mangu munda menyu hapana munda apa hamusi kuziva zvamuri kuita mungati kwamunda uyu ibvai apa munongoti rubachi munda upi pangatonzi kwai pane munda wokuti kwai tingataura kuti panzi pane munda panapa kuti tingatotaura kwai pane munda apa ko pane chi imi one zvakada mugadheni makatadza kuchera chero gomba kana rimwe gomba rekuita se rekuisa pfumvudza iri kunzi inoiswa chero mumagadheni murione matomatisi matomasi api ndikoti samurione matomatisi matomasi arudadirizwa nemuroora apa unodai siri muroora dai pane chishina muroora wakuita se yakakudza zvekuti munomusha mangu mune muroora ndiani muroora wapembedza izo gadheni yese yachena nemuriwo kubva kwanitangira unosvika rose kuti hanzi kune muroora kwazodai kwako kusine mamuchimuda here muroora wacho muriwa muroora wani tienderwei uko kujatajata wangoroora munhu wakanaka kwete kuti kwai ndakachera makomba pakachera makomba echipa isepo tingatofambira pakachera makomba iwo ndikangokuonai muchiuya kuzotonga tonga pamba pangu ndikukumhanyisai pane mhanyisani motanga mamanya imi makatojaira zvisiri you throw you out